Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Just a reminder, ndakareceive this other message yakabva kune umwe mukadzi anzi I am a Senegalese but I am currently staying hanzi kunyika kunonzi kuMauritania. Apa aitaura achiti I always listen to that show inonzi Zim Confessions, but akabva complain akati there is too much hatred comment section. Can you do something about it? So we have decided kuti tichange tichichinja that channel from Zim Confessions tova taiti African Confessions, so that we can have ma confessions from different parts of Africa. So please, kana kuri kunzi mainge makaitwa discouraged nema comments anenge achiuya achibvawo kune vamwewo verumwe rudzi vanozviona sekunge ivo ndivo vanenge vari beta kudarika mamwe marudzi ose emuAfrica, please feel free to visit that channel once again and listen from my confessions anobvawo kune mamwe ma-Africans. We are all Africans, we are all human beings. With that being said and done, let us get into the episode of the day. I'm going to play for you this voice note rakabva kune vamwe vanzvadzi, so listen to her story. Hai mukomana she, chitupa changu vigai, voice rangu risabude. Ini ndiri mukadzi ane 49 years. Ndine vana vangu 4. Ndakamitiswa ndine 15 years. Zvakaitika mukomana she ndezvekudai izvo. Ndakanga ndiri kuchikoro. Saka kuchikoro kwandaidzidza changa chiri padhuze neclinic. Paclinic apa paishanda mumwe mukomana achishanda ari mupurisa wekanzuru. Saka mukomana uyu taipedzerana nguva imwe chete. Nguva dzandaipedza chikoro ndonguva dzaaipedzawo basa. Saka taizofamba tese tichienda kumba, since taigara futi kumaraini kumwe chete. Taifamba tese iye neni neshamwari yangu. Tofamba tese tichienda kumba every day. Kusvika ndobva asvika pakutiti kana muine problem yehomework musanetseke, munouya kumba kwangu ndouya ndichikubatsirai homework. Ndobva tafara neshamwari yangu. Ende zvechokwadi takazoenda tikanotsvaga kumba kwake kwakanga atirayira. Ndobva taakuenda tichinobatsirwa homework. Aitibatsira homework zvekuti aikuticha zvaunonyatsonzwisisa chaizvo, and he was so good. So chakazoitika manje ndechekuti most of the time taiti tikasvika kumba kwake tikamuona achiri kutsvaira mumba make, shamwari yangu inobva yapinda mumba yotsvaira, ini ndoenda kunoita washeni yake anenge akasoka, tonanika washeni yake topedza, then tochizotanga kubatsirwa homework yedu. Zvakanaka zvikadi tikararama tichidaro, enda achitibatsira homework ende kuchikoro zvinhu zvakanga zvakuendeka zvechokwadi. Rakazoya rimwe zuva ndobva taenda tikasvika tikamuona apedza kutsvaira mumba, washeni yake aritori pakati pekuwacha washeni. Ndobva tasvika tikati achirega tipedzise kuwacha washeni, tanga tatowadza maexams tichida kuenda kumarevisions. Ndobva taakuwacha washeni iya. Akabva apinda mumba iye, ndobva adedza shamwari yangu. Ndobva ati kune shamwari yangu zvikanzi uya ndikutume kumashops uende nonditsvagirawo muriwo then nedhiringi rekuti tinwe. Shamwari yangu akabva yauya, ndobva yanditaura kuti ndatumwa kumashops. Mashops aya akanga ari Chinhambwe. Ndobva ndati alright. Ndobva abuda, ndobva aenda kumashops kuya. Ini ndapedza washeni ndobva ndapinda mumba, ndobva ndagara pasofa. Iye akanga ari mumba imomo zvake, arimo machiverenga bhuku rakanga akabata zvake achiverenga. Ini ndakagara hangu pasofa. Akasumuka ndobva aita saakuenda kutoilet. Asumuka achienda kutoilet, pakudzoka paye ndobva akiya dhoo. Saka paakakiya dhoo hazvina kana kumboya mupfungwa mangu mukomana she kuti
kudhora kirwei semunhu anga asina chimwe chinhu chaairatidza kana chakaipa. Pamba apa pakanga pasina munhu, ndiye akanga ari loja ari 1. Varidzi vemba nemhuri yavo vakanga vaenda kumuchato, saka ndiye ega akanga aripo pamba apa. Saka akiya dhoo handina kumbovhunduka kana kudii, ndikangoti mheno pamwe akiya nemistake, handina kana kutovhunza. Ndobva abva padhoo paye, ndopakabva auya kwakuchibva andisumudza pasofa pandanga ndakagara zviye zvichisimba, ndobva andikanda pamubhedha. Ndopa ndikati ko mukoma nhingi makuita sei? Ndichiona munhu atochinja, kwakutotanga kutondikikiridza kuti andibvise bhurugwa. Ndobva ndatiraya kukikiridza, ndakakikiridza mukomana ashe, ndakakikiridza but neeji yandikanga ndiri, neeji yemukomana akabva andikurira. Ndakaedza kuridza mhiri achindivhara muromo, ndichiedza kuridza mhiri, ende hakuna kana akakwanisa kundinzwa since pamba papa pasina kana vanhu. Ndobva aita zvaakaita. Paakapedza paya akabva aona kuti hembe yangu yakanga yatozara ropa, ndobva andibvisa sketi iya, kwakuchibva aiwacha. Ndobva aina sketi iye kuti ikasike kuita sei, ikasike kuoma. Ndakabva ndapfeka sketi rangu riya, ndobva ndaenda. Handisati ndaenda akatanga kundithreatena achindiudza kuti ukangoudza munhu chete ndinotokuita sei, ndinotofa newe chichii. Ndobva atanga kundithreatena. Ipapo akabva atora mari, ndobva andipa $5. Ndobva ndairamba $5 iya, mbva ndaisiya mumba make. Zvikanzi waramba $5 iyi, ukangoudza munhu chete, kana ukaudza baba vako, kana ukaudza ani wawaudza, eni munhu wawaudza akangozviziva chete, ndikangozvinzwa chete. Ini ndobva ndatya, ndakabva ndaenda kumba ndichichema. Ndasvika kumba, ndakasvika ndobva ndangopinda murumu mangu pandabva ndarara. Zvadaro ndobva shamwari yangu yadzoka kumashopusi, ndikaona ndisisiku. Ndobva asvika, ndobva abvunza kuti kwauyu nhingi aenda kupi? Zvikanzi aenda kumba adedzwa. Zvikanzi manje kozvinezvi ndatori bhizi, pane zvandada kuita. Chitakura mabhuku ako tozozviona rimwe zuva. Ibva watakura nemabhuku eshamwari yako. Uye ndobva angotakurawo mabhuku achiti ndichamiririrei shamwari yangu zvayaenda kumba. Ndobva asvika kumba ndokundoona ndakarara ndichichema. Chirudzii uri kuchemei? Handina kumudaira. Ende iye akazongobva achifungidzira kuti ndofunga zvaanzi adaidzwa kumba kwavo, ndofunga pamwe atukwa nababa wake kana kuti arohwa nababa wake, pane zvaitika. Ndobva abuda zvake, ndobva aenda. Mangwana makuseni akauya shamwari yangu ndokunditora ndokuenda zvedu kuchikoro. Taenda kuchikoro kwachona ikoko hapana chandakakwanisa kuita. Pfungwa dzangu dzakanga dzisirimbori pane zvechikoro. Ndobva nguva dzekukumuka dzabuda. Akabva abuda. Haana kumbotimirira zvaisimboita, zvaingoita mazuva ese. Haana kumbotimirira, iye akangoti kungochaisa ndokubva atodinanga kumba. Isu ndobva tabudawo, ndobva taenda kupi? Ndobva taenda kumba. Nyaya yakazonetsa ngekuti paenda mimba yakabva yabata mimba iya. Ndobva ndabvunzwa kunzi ndeani, ndobva ndataura paye, ndobva afonerwa. Iye afonerwa akabva atotsvaga imba chopu, ndobva aenda kunogara kuSunningdale. Aenda kunogara kuSunningdale. Ini handina kana hama yake yandaiziva, ndaingoziva iye because aingotibatsirawo homework. Handina kana hama yandaiziva. Ndobva ndabvunzwa kunzi anogarepi? Taenda paye, zvikanzi akatama akadini, akaenda. Akaendepi? Zvikanzi hatizivi. Hamuna kana hama yake imwe yamunoziva? Ndobva tazoratidzwa nandendudwe, zvikanzi ana sekuru vake vanogara kukreshi uko. Ndobva taenda kukreshi uko. Sekuru vachona tasvika kuya, chinhu chakandirwadza mukomana ashe ndechekuti munhu akanga aitori nemhuri yake. Ndobva tasvika, sekuru vacho vakutosvika vachitotaura kuti munhu anotori nemhuri, mukadzi wake mwana wanzvadzi yeadzimai vangu. Sekuru mukomana ashe ndakarwadziwa ende handina kuzvigamuchira. Ndobva taperekedzwa nasekuru wacho kuenda kwaakanga ari. Ndobva tasvika paye because of age. Akangosvika ndobva atongotambira
Atambira kudaro ndopa ndadii ndasiyiwa kuuya hazvina kundiitira zvakanaka mukomanasi. Ndaigara ndichingochema because it was not my wish. Ndaida zvekupedza chikoro changu. Zvadaro saizvozvo ndaigara ndichingochema kusvika manext do akauya akandibvunza kuti asi chii chiri kumbonyanyoitika. Ndobva ndavatsanangurira nyaya. Ndavatsanangurira nyaya ndobva vati tipe phone number dzababa vako, ndobva ndavapa. Ndobva vafonera vabereki vangu. Vabereki vangu ndobva vauya. Baba vangu vakasvika vakanditora ndikadzokera kupi? Ndikadzokera kumba. Baba vangu vakanditi unofanira kudzokera kuchikoro. Ini nesituation yandikanga ndave ende nepeni yandaive nayo ndakazoona kuti kana ndikadzokera kuchikoro handina chandinokwanisa kuburitsa. Ndakabva ndakumbira ndikati baba kana zvichiita ndinoda hangu kutsvaka kosi yekuita. Saka ndichitsvaga kosi yekuita ndakaita kosi zvechokwadi. Ndaita kosi, ndakapedza kosi iya ndikatsvaka basa ndikarishayiwa. Ndakazotanga kushanda basa remumba. Ndikatora mwana wangu akasara namai vangu ndikaenda noshanda basa remumba. Ndashanda basa remumba ndakazviudza ndikati handichada kuti zvekuita sei zvekumhanya zvekuningina zvekururwa ngazvigara hazvo zvekururwa because zvakadestroya life yangu. Ndakagara ndichishanda basa remumba mukomanashe. Ndikachengeta mwana wangu kusvika akura iye aripo, haana kana sendi raaimbondibatsira naro. Ndikachengeta mwana wangu nemari yechihouse girl kusvika mwana wangu apedze chikoro. Ndobva ndazoroorwa. Ndaroorwa nemumwe murume. Ndakazogara naye murume uya aitwa happy family. Zvinhu zvanga zvakanaka ende taigarisana zvakanaka. Handina kana kumboona chakaipa. Ndikamutsanangurira kuti upenyu hwangu hwakadestroyika sei. Murume wangu akazvigamuchira tikagara upenyu hwakanaka. Handizivi kuti zvakazofamba sei kana zvakazouya sei. Murume uyu akazongobuda ari makuseni achinditi iri Sunday zvikanzi ndiri kuenda kupurasi. Ndobva ndatotora mbeu yatakanga tatenga kupurasi kwacho. Ndobva ndatomuperekedza ndikatomukwidza kombe ndichiti ari kuenda kupurasi. Ini handina kutoziva kuti kuenda kwaari kutoita ndokuenda kwaari kutoita ikoko. Munhu akatorongedza hembe dzake mumba hamusisina hembe dzake. Ndokuenda kwakaita murume wangu second marriage. Zvikava zvinhu zvakandishungurudza kuti ko sei murume uyu aenda handina kana chandakamutadzira. Akabva tichitowirirana. Ndikagara mukomanashe ndikachema ndikazvirega. Ndikaenda kuchechi ndikanotaura kuchechi. Wekuchechi mafundisi vakamboedza kutaura naye but zvakaramba. Ndikazviudza ndikati zvekuchachiroorwa iko zvinezvi handifungidzira kuti zvichaita. Ndakagara ndikashanda muZimbabwe. Ndakaona kuti zvinhu hapana chiri kubuda. Zvandiri kushanda zvachena nesituation yekuramba ndakatarisana nehama dzemunhu akangonditiza. Ndobva ndarwadziwa. Ndobva ndauya kunze kwenyika kwandiri iye zvino. Ndauya kuno kunze kwenyika ndakashanda mukomanashe. Ndakashanda neshungu ndikati ndoda kuti vana vangu vapedze chikoro. Ndakashanda vana vangu vakapedza chikoro vakati vanoda kuita makosi. Ndikavaitisa makosi avakaita anova vari kuita iye zvino. Ndikasara nemusikana hwana wokupedzisira. Musikana wokupedzisira ndakashanda ndapedza kudaroko ndikuendesa vana kuchikoro. Ndakatenga stendi yangu muHarare. Ndikavaka imba yangu ndikapedza muHarare. Ndapedza imba yangu kuvaka muHarare. Musikana wangu akabva apedzawo chikoro. Apedza chikoro ndobva musikana wangu afoira English. Ndikamuti chinyorera English iya akanyorera English iya akabva aipasa English iya. Apasa English iya ndikabva ndamuti ona chiro zvandakuda chienda kunesini. Ndakabhadhara mari yenesini kwaMudharoko. Ndikabhadhara mari yenesini yekuti mwana aende kunesini. Everything zvese zvinodiwa zvese ndikaita ndikapedza. Mwana akabva aenda kunesini. Akaenda January, February. Ndopakabva patanga corona. Patanga corona ndobva vati sekuru vacho vakati ngatiende kumusha since ngerekeni zvanzi zvoni vanhu havasi kuenda kumabasa kwomwedzi wese. Ndobva vaenda kumusha. Mukomana wakewo akabva aendawo kumusha.
ndobva vanosangana kumusha ikoko because kumusha kumwe chete. Vasangana kudaro achibva angoitawo mimba. Aita mimba yake ndobva mukomana angogamuchira mimba yake since aiziva musikana wake, ndobva mwana uyo aenda. Mari yese yandakabhadhara kuchikoro mukomana she hakuna kana chakadzoka kana chakabuda, hakuna. Ndakasvikava zvinhu zvakandirwadza, ndikazvigamuchira ndikati Mwari ndibatsirei ndienderere mberi neupenyu hwangu. Ndakatanga kushanda zvakare mukomana she, ndikaunganidza mari dzangu ndikatenga musha wangu kuruzevha ikoko kudhuze nekwana mama vangu. Ndikatenga musha wangu ndikavaka musha wangu ndikapedza. Ndapedza kuvaka musha wangu ndakavakawo imba yangu, bedroom rangu rakanaka rine 4 rooms rakanaka. Ndikavakawo kicheni yangu yemarata yakanaka, ndikavakawo bathing room rangu netoilet yangu, ndikatoisawo mugodhi wangu ipapo, ndikatoisawo katakishopu kangu ipapo. Ndobva ndatombovhura katakishopu ikako, ndikatoti mwana wangu umwe anga asati awana zvekuita, ndikatomuti since usati waona zvekuita unogona kufanira kuita bhizinesi rako uri imomo. Ndikamuhodhera kachifaya zvakanaka fani. Ndikavaka stendi yangu ndikapedza, ndikaisa magetsi paruzevha, panotori nemagetsi pamba ipapo. Ndikaisisa magetsi ndikapedza mukomana she. Ndapedza kuningena kuvaka musha uyoyo, hanzvadzi yangu mukuru ndobva ati hauna kwaunoenda kunogara because amai nababa vabereki vese vakafa, saka iwewe ndouchange uchigara pamba pevabereki because ndine musikana 1 mumba. Saka panapa hapana munhu anogara pano, iwe ndouchange uchigara pai, ndouchange uchigara pano. Zveistendi yako zvatizive kuti uchaita sei nayo. Handina kumboita naro mukomana she. Ndikati zvakanaka, ndobva ndagara pamba paya. Ndagara pamba paya ndobva ndatovakawo dzimwe imba yangu yakanaka pamusha pavabereki vangu paya, magetsi aripo and everything zvese zviripo. Nyaya yangu mukomana she iri kundinetsa ndeyekuti iko zvinezvi ndavaka musha wangu wandikazvivakira ndega nokuno, ndobva ndati rega ndichitsvaga munhu anoda hake kugarapo. Mukomana she hapana munhu anobvuma kugarapo, kati hapana chakaipa chakaitika kana hapana munhu anobvuma kugarapo. Ndikati hauraiti chirega ndichitengesa musha uya, hakuna munhu anobvuma hakuna munhu ari kutenga. Vanhu vanongosvika vakauona musha vagoufarira vagoti musha uyu tauda, musha wakavakwa zvakanaka, wakavakwa zvakanaka. Asi kuti zvoni munhu azodzoka anoti tikudzoka nemari, munhu akaenda haadzoki. Ndikauisa pafacebook musha, munhu akauda musha akauona akaenda haadzoki. Ndikaisa mumagurupu akawanda ndevakaona akaenda haadzoki. Mukomana she zvinhu zvakandiomera ende zvinhu zvinotondirwadza nekuti iko zvinezvi panenge padongo, dzimba dzakavakwa dzisina kana mbopira dzakagarwa kana zuva rimwe chete. Zvakazoitika ndezvekudai izvo, ndakazofamba ndikaenda kumaprofita. Ndaenda kumaprofita ndobva ndanzwa kuti bamunini vangu, munin'ina wababa vangu, ndiye akaenda pamba ipapo akanocherera mushonga, amene huku dzake dzaakacherera ipapo kuti chese chinoitwa ipapo chitadze kubudirira, zvese zvandinobata inini zvitadze kubudirira. Ende zvechokwadi mukomana she, ukatarisa upenyu hwangu hunorwadza. Ndinoshanda mukomana she, zvekushanda zviya ende nebasa randinoita nezvandinoita handina zuva rekuzorora, ndinenge ndichingoshanda. Asi chinobuda chaicho pamari yandinenge ndabata, pane dzimweni dzenguva dzekuti ndinonyatsoona kuti ndakabata even 5,000 chaiyo. Ndabata 5,000 iya ndikangoichinja ndichitenga chimwe chinhu, so ndinotoona mari yapera, hapana chinoita sei, hapana chinobuda. Ndakaedza nepandinokwanisa. Vamwe vakati imboisa sauti muchikwama, imboisa sauti panogara mari yako. Vamwe vakanditi igozomboisa bute, vamwe vakanditi. Ndakaudzwa zvakawanda even mumagroups chaiwo mune vanhu vanobatsira, ndakaudzwa zvakawanda asi hapana chiri kubuda. Kana ndikada kuita sei, dzimweni dzenguva chaizvo ndabva kutambira ndinogona kushayiwa mari yerendi, mari yangu yadhisapiya muchikwama. Ndogotadza kuzvinzwisisa kuti mari yangu yaenda kupi. Apo ndinenge ndiri ndega, handina munhu wandinogara naye.
ende chinhu chinondinetsa chekuti mari ndiyo inobiwa chete, zvimwe zvese zvinenge zvirimo mumba mangu munogara muine zvinhu. Ndobonga imba yangu yakakura, saka vanhu vese vamwe vandinoita navo mutselo nevamwe madzishamwari angu vanenge vatenga zvinhu zvavo, midziyo yavo inokosha, vanouya vachizochengetesa kumba kwangu. Asi hakuna kana chakambobiwa, chinongobiwa mari yangu muchikwama chete. Chinhu chinondinetsa mukomana ndechekuti ndikaisa mari iyoyo muchikwama ende ndinongoona musina, asi ndikaisa mari ikaita ma20 pula nema10 pula ndinoiona irimo. Ma10 pula nema20 pula haturwi, ndinoona iringorimo. Saka zvinhu zviri kundinetsa kuti chii chiri kumboitika mukomanashe. Dai ndagona kuwana vanondibatsirawo vagone kundibatsirawo, nekuti iko zvinezvi chiri kuitika ndechekudai izvo mukomanashe. Saka ndaunza nyaya yangu pazvizhinji kuti pamwe vanogona kundibatsirawo, nekuti zvakaitika mazuva apfuura aya. Ndakati usiku ndakarara, ndine magurupu angu andinoita maprayers at night. Saka tinowanzomutsana kuma10 to 12 na10 to 3. Saka ndakati mumwe musi, it was Sunday, kuma3 10 to 3 ndobva foni yangu yaringa ichindimutsa kuti timirire 3 o'clock tigonamata. Saka ndakabva ndangomuka ndobva ndasvindura zvangu, asi ndakanga ndiri murima ndichimirira kuti alamu igorira ya3 o'clock tigonamata. Ndakasvinura kudaro ndiri murima mukomanashe, ndakatanga kunzwa saundi yeshiri. Munoziva zvinoita shiri kana ichibhururuka zviye, kana kuti zvinoita jongwe kana rauda kukukurudza zviye zvekuti bhabhabhabhabhabhabha. Saka ndakabva ndavhunduka pandakanzwa saundi iyoyo, ndobva ndavhura maziso angu kudai muri murima mukomanashe. Ndakanyatsoona chisero neshiri yeblack nemunhurume akanga ari muchisero imomo nemunhukadzi. Munhurume uyu ndakamuziva kuti ndinhingi ende ihama yababa vangu chaiyo. Mukadzi uyu akanga akaviga chiso, asi miri wake ndakatomuziva kuti uyu mbunhu uyu ndinhingi, asi chiso chake haana kuda kuchiratidza kwandiri. Ndakazviona live, kwete kuti zvekuti ndakarota mukomanashe. Ndakazviona live ndichitoona chisero chechi chitoti chichipinda nepamusoro pemarata. Ndakatarisa zvichiitika zvinhu izvozvo. Kubva musi iwoyo wandaona izvozvo, wopedza ndiri kungorota mukomanashe dzinotyisa. Iko zvino ndakazorota ndichibva kubasa. Ndakasvika ndichisgovhura dhore mumba mangu kudai, ndakaona muine tumbwa tuviri tweblack, tumbwa utwu twakandifarira zvandisina kunyatsonzwisisa, tukada kundimhanyira. Ndakabva ndavhara dhoo. Kuvhara kwandikaita dhoo ndichibva ndangopepuka mukomanashe. Kubva ipapo upenyu hwangu hauna kwaunoenda mukomanashe. Kubasa kwacho varungu vakundisema, vakuita kunge munhu ndinosemesa. Mamwe mabasa angu ndakatorasikirwa nemamwe mabasa angu, varungu havachatodi kana kundiona. Kana nyangwe nevandinogara navo chaiyo havachatombodi kana kundiona ndinoita kunge munhu uya anosemesa. Kana nyangwe pakaitika chinhu, aidha handipo kana ndiripo, chinhu ichocho chinozongotenwa chichingonzi ndini ndaita sei, ndini ndataura, nyangwe ndisina chandataura. Iko zvinezvi ndakutoavhoida kuti ndigare panenge paine vamwe, kana kuti ndimirewo panenge paine vamwe, nenhau yekutya kuti pakangoitika chinhu chete ndinonzi ndini ndataura, kana kuti ndini ndachiita, apo ndisina kunge ndambosvikapo kana kuti kuchiita chinhu ichocho. Ndonyaya yakundinetsa mukomanashe. Kana paine vanokwanisa kundibatsirawo, ngavandibatsirewo. Vanova Mwari, ndatambura, handitozivi kuti ndinokunda chirudzii. Iko zvinezvi ndiritori panguva yakaoma, nguva yakaomesesa chaiyo. Ndasarirwa nebasa rimwe chete chairo randiri kushanda, ende kubasa kwacho ikoko ndinoita kunge ndinosemesa. Varungu vakada kungondisema, vanongondisema zvekuti tinogona kugara tisingataudzani.
vachitozeza kutoti vakandoona ndiri mukicheni mavo vanototadza kuuya kuzopinda mukicheni mavo neunhau yekusada kutoonana neni, vanenge vachingoti chingopesana papaseji. ndo nhau yangu mukomanashe. handizivi kuti kune vangakwanise kundibatsirawo here, nekuti iko zvinezvi ndakatoomerwa, ende zvinhu izvi zviri kuitwa nehama chaidzo dzekumusha kwababa vangu, ende ndinotodziziva because vamwe vacho ndakatovaona pavakauya nechisero ipapo, ndakatovaona ndikatovaziva. mukomanashe ndiri panguva yakaoma, ndinokutsvagawo rubatsiro. kana paine vanokwanisa kundibatsirawo ngavandibatsirewo, ndigopota ndichiteera mucomment section ndigonzwawo pamwe ndingagone kuwana anogona kundibatsirawo. vadiwa vateereri, voice note ramanga makateerera taritumirwa navahanzvadzi vedu vari kutsvakawo help on our side. tichange tichibatsiranawo navo kuwhatsapp, but please kana makasununguka feel free to write in the comment section. Your comment might help someone else.